Madoka chere Mabuja tauya anonhaudza nyasi zuva rechimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno waGumiguru takuverenga kaa mazuva 429 499 pachirungu ayo akapfikiwa Jobhos Karamjere. Pakanyangara Jacobo Ngarivume akuverengawo achemazuva 107 noribodzi 181 pachirungu kubva musi watongiwa kugara mujere pakaita kunyangariwa. Kaitirenge nhau dzanyasi bato roCCC ragotiro riri kupindaba musarudzo dziri kuuyadzi nokutoti zvese zvadziri kuitiwa zviri kubva pazvinhu zvisiri pamutemo zvakaitiwa naiye Chabangu zvikatsiniwa pokare naJacobo Mudenda zvikazotsiniwa naiye Wamunangarwa. Saka regai tione kuti zvichapera sei, asi vanhu vatorwadziwa ipapa nokutoti bato roZapu ratoreketa kutoti rakutoda kuringa kuti rione kuti rinogona chere kupinda musarudzomo. Wari kufunga kuti mhonya iri kurova CCC naiwe ichawaponesa, pokare wari kufunga kuti iwe wachakona kuhwina vanhu vakatovhota kare, saka zvokuti wachahwina aiwa pachiribe apa. Rekai tigoona kuti zvinotekaira sei, charamba takaringa tinenge chikunyepai. Bato roCCC ragoreketa iro kutoti mbiyawo aripo ipapa iye Kudzai Kadzombe ari ndiye mutedzeri womumiriri muguta womukuru weguta roHarare kwaye ari kuenda kudare rodzimhosva zuva ramangwana. Regai tigoona kuti inenge ichipedziwa yakaita sei nyaya yacho, tinenge tichizokunyepai. Bato roCCC rareketa pokare nyasi kuti iwo masondo mairi awanga wakareketa kuti wakumbomira zvokusenza kukanzuru kana mudare paramende apfuura. Kwaipapa wakutanda pokare kubenuka kudare reparamende nokubenuka kumakanzuru kuti waite kuti basa revanhu ritekaire. Pokare wanenge wakandoringa kuona kuti zvii zviri kunyatsotekaira, pokare kuti zviri kutekaira sei. Saka ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei, tichizokunyepai kuti zvii zvimwe zvinenge zvichiitika ipapo. Asi wari kureketayo kutoti wari kumira kuramba wakatsika pakuti wanhu wavo watakanuhwe, pokare nezvimwe zvinhu zvavari kuti zvibisiwe. Bato roMDC yawamonzora ragotoburika ipapa ari kureketa kutoti rakutangisa pokare kwaita kuti unge tiri kubvunura unga nyoka, nokutoti ipapa wakurededzera pachirungu kuti renew. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Ipapa wari kuti wamonzora ndo waripo wari kuvatungamira, vamwe waripo pakuru wari kutungamirapo wari kusanganisira Mashakada, Maimupariwa, Papodzibona Ndlovu naiye Ivhoni Musarurwa wanenge wakandodaro. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei, tinenge chikunyepai kuti zvinenge zvichienda nokupi. Asi baba Abrahama Morgan Komich aripo ipapo pavanhu vese wari kureketiwa nezvavo kuti wanenge wari kutungamira bato rim. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitekaira sei, tinenge tichikunyepai. Zuva ramangwana kwai bato roZANU-PF uri kutanda musangano wavo wokupera kwegore. Ipapa kwai uri kuitiwa munzvimbo yoGweru. Rekai tigoona tinenge chikunyepai kuti zvinenge zvitekaira sei, kwai unenge uchiitiwa mazuva 2 chaiwo. Nyaya iri kuita kurwadza kureketa kuno, muferefeti mukuru Auditor General ipapa agoreketa kuti mugore 2021 zvinhu zvakaitiwa nehurumende zvisiri pamutemo zvakaita kurwadza. Agotoreketa akatoti ipapa mari yawagosenzesa zvisiri pamutemo iri kuita kurwadza. Unotoita kuita kuvhiringika chaiko uchiverenga mariyo. Apawo makambani ari kusenzesiwa, makambani akaita sana Air Zimbabwe kwaari kusenzesiwa kuita kusikinya tukono nokumora mari yonyika kuita basa raanofanira kunge achiita. Ipapa kwai kuno zvimwe zvinhu zvakaita sondege nozvimwe zvinhu dzimotika nozvimwe zvinofanira zviri pasi pokambani yeAir Zimbabwe, asi paribe chiripo pakambani yeAir Zimbabwe po. Mabhuku ari kureketa kuti ndozvo Air Zimbabwe zvinhuzvo zvakaita kunyangariwa chaiko. Unobva watoona kuti heno mabi angu kuti tinopona chere. Apawo kwai mari yagosenzesiwa mugore 2021 nehurumende, mari inopfuura yange yakatariwa kuti inofanira kusenzesiwa yakasvika
mabhiriyoni omari yomunyika 190 pakaita kunyangara. Apawo pokare paipapa mari dzaindobuditsiwa dzibhadharwa mari, asi palibe mapepa okuratidza kuti mari idzo dziri kuenda kupi, dziri kubhadhariwei, dzakasvika mabhiriyoni omari yomunyika 1.7 7.5 billion pachirungu. Unobva waona kuti pakaita kunyangara. Apa mari yekuAmerica yakatengiwa pazvinhu zvanga zviri bekuenda kumusika unofanira kuti vanhu vese vakwikwidzane, tendering process pachirungu. Paipapa zvakasvika mari yekuAmerica inoita zviuru 350 $359,000 US dollars pachirungu. Unobva watoona kuti idi tiri kuita kumoriwa chaiko, kumoriwa kusvinu. Rekai tione ipapa kuti zvinombopera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Hurumende iyi kwai yagoti muna 2021 mari yagosenzesa zvisiri pamutemo. Pokare nomari yawakagotaya hawo kutoita kutaya, wakatenga mari, wakatenga zvinhu zvomushongaudzi wamupengo uya woJohnson & Johnson zvinoita mari yomunyika mabhiriyoni 12 chaiwo. Asi ipapa paribe kana bodzi rakasenzesiwa, nokuti hurumende yairamba ichiti toda kusenzesa owaChina basi. Unobva watoona kuti pakaita kunyangara. Rekai tigoramba takaringa kuona kwainoperera. Tinenge chikunyepai kuti ndokupi. Mumwe wekuZimbabwe anonzi Loaded Maguta ane makore 34 pachirungu, kwaipapa aendeswa kuDarodzi Mhosva kuPolokwane nonyaya yekunzi kwai akabatiwa achidhiraivha motika yokuba yorudzi rweFortuner. Kwai aitoda kuenda naye kuBeit Bridge akagodzingirisana nomapurisa. Warume zvakaita kuoma, asi tiri kutenda kuti akabatiwa. Tiri munyaya dzokubirana ipapa kuguta kuri kuita kuhwadza ipapa, nokutoti muZimbabwe maakunetsa. Vanhu vakufungidzira kuti peno mapurisa nemasoja ndo vanhu vakuita basa rokuba wakapakata, nokutoti ipapa mapurisa agoreketa kuti kune imwe imba yakabirwa mari inoita zviuru 10 zvomari yekuAmerica, asi wakakandirwa chimweya chinokwachidza chinochemedza chiya, teargas pachirungu. Unobva watoona kuti izvi zvomufirimu chaizvo, asi zviri kutoitika muZimbabwe medu muno zvaakuita kuhwadza. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Tinenge tichizokunyepai. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa ipapa nyasi kwaiwa bata pokare zvimwe zvinodhaka zvorudzi rwecocaine zvinoita mari inoita yomuSouth Africa mamiliyoni 70. Kwai zvanga zviri kuunziwa kubva kunyika yeBrazil, zvirimo muhuku dzakaomesiwa dziya nochando. Warume unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara chaiko. Apawo Julius Malema ari kureketa tusvinu agoti nyika dzosadhaki dziri kuvhiringira nyika yeZimbabwe nokutoti dziri kutadza kuyamura vanhu vekuZimbabwe nokubisa chihurumende chombavha choZanu PF. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Asi anondohwadza Malemayu nyasa anenge ari kureketa kudari, mangwana anenge ari kuti Mugabe ndipambo wedu. Unobva waita kuzvisaya kuti chaka chaanoda chacho chii, kureketa kuti Zanu yakanyangara chere kana kuti kureketa kuti Mugabe musvinu. Unobva wazvisaya nokuti Mugabe ndiye Zanu, Zanu ndi Mugabe. Kwese kukura kwese Zanu enge ndori Mugabe, akazobisiwa achema kuno yano newabiya ache, asi Zanu ndiye Mugabe. Pasina Mugabe palibe Zanu, pasina Zanu palibe Mugabe. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei. Kwai kukinya vari kuita kunadzirira izvezvi, kutsvaira, kusuka zvese nokukorobha zvese nokuita kuti dzimba dzavo dzinge dzakachena, nokutoti Mambo Charles wokuIngirendi ari kuda kuuya koita urendo kunyika yeKenya. Yatigokunyepai kuti zvinenge zvichipera sei. Tinenge tichikunyepai. KuNigeria kwaidare guru munyika ikweyo raramba zvokuti riterekere. Zvakureketiwa kuti kwai sarudzo dzakaitiwa dzakahwina bulletin kwai dzakabiririrwa. Rekai tigoona kuti wanoita sei. Kana paya zvadari aiwa ndo kugwa nayo kauku, palibe zvokuchaita. Spain nedzimwe nyika vari kuti dai kunyika dziri kurwisana dzidzo Israeli noPalestine kukaitiwa zvinhu zvinoita kuti nyika dzigone kubenhuka pokare kumazambuko adzayo nawo
omakore kuma 1960 unobva waita kuona kuti ya paribe chisvinwidi. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Nyasi mutambo webhora yeEuropa iripo iri kutambiwa ipapa. Rekai tigokunyepai kuti vanenge vachiita sei kana paine imwe inoita kundisokoridza nokusokodza meso edu, tinenge tichikunyepai zvizere. Mabuja, rekai tigumire pano kwanyasi inu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.